Thank you.
Thank you.
UK, United Kingdom, Margo America, Canada, Dubai, China, and the BVI. India, Rugare, Koto, Mari, Argentina, Japan, Australia, New Zealand, Kuwait, Oren, Omen, Switzerland, Norway, Netherlands, Egypt, Ugo, Shumba, Tanzania, Sunurai, Malaysia, Kosauko, Matwin, South Africa, Lesotho, Swaziland, Botswana, Namibia, Zambia, Malawi, DRC, and Mozambique, Uganda,
Ethiopia, Uganda, Wakura, Ethiopia, Mazango, Algeria, Kalorini, Sadoki, Ghana, Muzite, and Zimbabwe, all of us. Tinamate! Yes, Sabata Nasi, Sabata Redu, Mazioni, all over the world. Coronavirus. Chuni chocho, chakaome chocho. Chino tisunga miromo. Duk the miromo. Share sanitization, share social distancing. Tinongo remindana, tinongo remindana. Kutiti gare takango zona kutiti. Zvitike izvozvo isu tazviita tangopedza izvi totopfeka totofamba tose tinofanira kuparidza takapfeka mashoko asinganasawo kuhwitwa zvakanaka asi tichingozama patinombozamawo kubvisa tinenge tichizama kuti tinase kuhwitwa zvakanaka regai vanhu vamwari makusenseni ndafomunera maigora chino Negaturip, Zigay, it was 20 to 8. Zigay in that of a person, Pam. And I got this, no, Jerigos, Kureven, Nema, 20 was in that of a pan, and I'm sitting up with pictures and I'm in that of a pan. Wonderful. Quarter to 20 to 8. It is very, very important. Woman, especially can only leader or to a middle way tablet can sell whatever it is. You must feel guilty to uri a minute in the no waku in the no waku popota, popota, the Gatanga drive and the Gadaku bata, my parent Gadaku bata, no one found up in the dana. Tanya Okozi Funga no Kozi Kuza. Kuzifunga nokuzvikudza zvinhu zviviri zvindizvamwari andamuchokuzvifunga tinofunga mwari pangana muchokuzvikudza tinokudza mwari mumwe nomumwe unononoka kusvika paakamirigwa anotanga kuzvifunga iyi obva ozvikudza iyi those are big serious sins ndidzorudzigwas diablos sata. I've always been led, but I want to lead you by example. And I want everybody to know that I'm going to be led. It's not by my design. It is by the design of organizers. Who tell me, Bomira, we love everybody. If somebody is not there, because of the love, that's the worry. But you were going to get on the moon, walk on every day. Aono Karana every day. Kasira Kapusika. Uchamuona even after Sunday. Monogaram same area. Mundaneka Mutorika. Sanonok. Massage Kutza Kutzaimar. Massage Funga Fungaimar. Yaitifunge mwari, tikasire tibate time. Kose kose kwa tiri kana iri broadcast, tumfana kuchaka kuidakwa iri ila. Tumfana kuidakwa iri ila. Kana iwo mkuru wache usinga idakwa iri ili kuzoti waono tunga mirila. Kana wapeza kuidakwa iri ila, make everybody dakwa ira for it. Be the David who speaks to his own soul. You can't speak to people if you cannot speak to yourself like David. Dear me, David, the pardon stone, my 42, 9 way I want, 9 way I want,
David. Nai we mwe wangi. How far in me can do not too far you? That's your banker. Wakashu we wangi. Talk to yourself. And then you can talk to people. Chao no koki in the Jesus. Chao no me seven. Chi ne mwe wangi. Nai fung patsang. Irbana. Bapsalem 42, verse 5. Unoshiwire iko mwe wangu. Unoshaewa rugare. Neiko mukati mangu. Unopati komu mwe mangu uchishaewa rugare. Unofundu marri iko iwe. Uochigara mwenaengri mangu iwe mwe wangu iwe. Uzitongu sangu tuwangu iwe. Unoshiwire iwe. Unoshiwire iwe. Usikafuziko wako iwe. Urimu mwe mako iwe. Unono kireko. Uno batireko pachina mchukumuka. Uchampo iteko vangu vavaredi. Uno misireko vangu. Une chikonza, une wakatika futi yorotu kopiko. Hauna hanya nevano seko. Kana na iye mwari, na iwe mwia wangi we. Inda wachuzi kuzo wakadero. Jisitaura no moyo wako. Uno karireko jisina maturo. Uno chochorireko jisa nizuri zako. Na iwe mwia wangu. Mwia wangu oguti niku, nizakina zu. Everybody speak it. Speak to yourself. Kunyanyanyanya for pride. Sakatatanga chondo zedu. Kose toda kita. Hari hapa kita kutitite ku proceed with our proceedings. Zipere. Tise chani tikwani sane. Ashidibe seri kutitina matitose. Pasina chi. The worry to panisa each other. Kupani sana. Kusimbi sana. Kuchengetana. Kuzorana. We must have those things. And then talk on the other side. There's young Yanas, Dima Psalm 46. Psalm 46:10. Died Zokorora, died Zokorora. Zokorora in a Simba. The daughter of Kunaman Singh Zokorora. You invite her to a nation. Psalm 46:10. Nyararai. Muzive kuti ndini Mwari. Nyarara, be still. Mazio, I'm speaking to you, Mazio, Chero Mazimbabwe. Nyararai. As enough kunyarara. Kunyarara, the world is busy making noise. It's a noisy world we are living in today. I've never lived in a world as noisy as this one. Zimafon is also Zakazara noise. Yoko, Pound on go by a banner noise. Pound on go teroga, Jevet Zaka, a trapona busy ears like ours. Technology, Yakasika, Jevet Zedu Mari, Nayo, Wanga Chisiva, Tipachas Kongova Katasim, is so noisy. And the Mazion, be still. When you are still in a situation like this one, relax, sit, and relax, fasten up your belt, and relax. No. Hey, Namari. Kaina mwarimundi dini. Nyararai. Muzive kuti ndini Mwari. You must know, Mwari. The reason why there is so much noise in the world, the people, there is a noise and a panicking. And a noise and a panicking. They too are making noise, which you should not. And they don't know him.
They don't know him. You know him. You don't know him as him, as a God. Many people, if by accident they know Kutukuna, they only know Kutukuna. They don't know yours. Imamuzi Kutukuna Marichete. Munazwa, where you? Oh God. But we don't know it. Why not the summit? Only Zita? Wakati kutenga nge pasi. Unesita. The people who know their God are very different from people who know a God in general. Panic not. They are like sheep without a shepherd. 1 Kings 22 verse 17. The world is like the people moving in the world, they look like sheep who have got no shepherd. You know you are the sheep with the shepherd. You panic not. But you worship, you panic not. I hate to see people panicking. Honey. 1 Kings 22 verse 17. Yeah. Iya akati. Ndaona vaIsraeli vose vakapararira pamakomo semakwai asina mufudzi. Relax. No. Your God. Don't you dare know the gods of this world. Know your God, Mason. Jehovah, where? Zion. Know your shepherd. If they think they have a shepherd, the difference between their shepherd and our shepherd has a rod and a staff. What good is a shepherd without a rod? Shepherd was in a chimbo. Shepherd, tinamu marwedu na chimbo yake. Une shepherd. The world panics. World has no word of God, no Bible. World reads media. They feed on social media. They wake up to Twitter. We wake up to the word. We wake up to read the Bible. The cooling word of God, the comforting word of God. Those who wake up to Twitter, you panic. Remember BP and a shooter. We wake up to read the Bible, the word that comes, that gives us the peace. We wake up to be comforted by His 7,700 promises in the Bible. Peace promises 7,700 promises of peace. What does your media tell you every day? A lot of nothing. A lot of things that don't even happen, that have not even happened. One, they tell you what will not happen. What they say will happen, doesn't. They tell you what they say happened, it never happened. That's the media. Canary social, haina signature. Haina address, my Twitter. Iwo ukura uchi panika mrumi unobude ndevu. Muzime unubuda wa mazamo mkaka. Unofiro chip panic ya sotu. Sina signature. So ajyo panamunu waka wanda. Ne bebri laka signature wa namari. Namari wedu. Kanairi izumi. Mune iti zumi ya tutu. Ndiya nemi ya munu zo. Ndiya nemi ya munu zo. Ya pasi. But you worry about the people who have no signature to you.
The Bible which God says in Dakari Nyora no mwe mchene. Kana achiti shakamboitika, for sure shakamboitika. Kana achiti shichaitika, for sure shichaitika. So we don't panic. Of the 7,700 promises, 365 of them say, fear not. Please fear not. Fear not. Please relax. Fear not. Fear not. Please fear not. Kokorana, please fear not. 365 verses mentioning one word, fear not. 7,700, there are comforting statements in that Bible. That's why, Mazion, you must relax. Know that the God, your God is there. Nyararai muzive kuti ndini Mwari ndichava mukuru pakati pava hidden vanopinde Zioni nevasingapindi Zioni ini ndini mukuru wavo vanotwita navanoita social media ndini mukuru wavo matsotsi yangu ukariro matsotsi iroro ukaritwa watwitire nhema inofa kwakwewe. Paindini mukuru wevose. Vanozviita mazioni nevasingazviiti mazioni. Vanozviita magutikuti nemapedi. The safest thing is not to what who tweeted, what who said, what about who. It's the only thing you need to know is a lie. It's this world full of lies. What does the scripture say? What does the Bible say? Must be your question. Kana Jesu wakapedze nyika chikuti kwakanyokwa. Our motto passion WWJJT. In a situation like this, what would Jesus do? Would he run into the water? Would he run up the mountain? Would he panic when he is talking peace? Relaxation. Mwari wedu ndi Mwari worugare. The owner is our God, is a God of peace, is the owner of peace. He is the maker of peace. Never take him for granted, though. Ndewe hondo futi shakari. Kanamada hondo, di unututi, my surname. Inonzi Jehovah we wondo. Haikona taku mutendi. Jehovah we wondo. And kana zana kakana tata Jehovah of peace. He's of both. But he prefers peace. Never take him for granted. Unotukurwa kuvira wondo. And then, to no Panama Jute. Nobody thinks that he was born to fight or to bully other people, to bully little nations and the little people, poor people. Everybody is staying with somebody smaller than him. But don't bully those people. Don't bully them. Kurwando kwangu. 2 Makoronika 20:15. You know what it is. 2 Makoronika 20:15. Iye akati. Terera imiwa Juda Mose. Nemi mugere pa Jerusalem. Nemi mambo Jehoshaphat. Zvanzi na Jehovah kwa muri. Mambo nga terere susa. Tuto oropano na ma king, na ma president, na ma prime ministers, na ma judge. They must listen to this. Kutukudi. Musatya kana kuvunduka nokuda kwavanhu ava vazhinji. Nokuti kurwa hakuzi kwenyu. Asi ndokwa Mwari. Ndi Jehovah wewe.
chero korone musaila ndini sunga mirombo chete musi mugeze maoko moite distance mapedza izvo chirege kusha kupanda kwangu chero kwangu the bus ropinda eta kupinda nyarara kurwa ndopanga. Don't pretend to want to fight. Never prepare for a fight. Prepare to relax. Pray in the worship. Nasi sondo tinde kundonamata timonamata zvisingambo obviri. Munamata nesimba rose nomoyo wose nesimba rose nezvasizvo zvitizvitezvi. Tapeza kumuna matendo kurumbidza todi tapeza kutla ah kugwando kwangu, but there is something that not in the chair. You know what, as kurima ndokwenu wakangozvita ka one a long time ago ka one Genesis 2:8. Jehovah Mwari akasima munda mu Eden kuma pasuva akaisapo munhu wakanga aumba akatiluku ndambokurimira boka iwe chidini vevo from now onwards chirima boka iwevo umwe munhu unokona kurima achingovhundusikwa achingovhundusikwa Ngo chaka pamuromo. Simbe yemwe mukadzi imwe yaive simbe. Yakaonekwa nomurume unorima zvisingabviri. Ngongoona mvura yati tiringindi. Pamuromo hopo. Kuti ungomuti iwe. Ndeenda musha kwangu. Ndotora twangu ndeita. Umusha. Umbe. Kurima kwapera. Ndeida kumurume. Ah. Kuvhundusikwa. Hatidi kuvhundusikwa. Kuti tisarima. Asi kurima unotende kwenyu. Kunamata ndokwenyu. Kudanana ndokwenyu. Kufudzana ndokwenyu. Akatema zvakatema zvinoti izvo. Tikazviita. Tirarame zvakanaka. Jehovah Mwari. Akamene. Akarimaka, akamborimaka, akamboteribina. Kanari five, Mwari, Makwenzi, no, pandaini. Jehova Mwari, akameresa pasi miti, omene. Diano akarima miti yose. Diano akarima green grass, rose, tuze. Makomo ose munda wa Mwari wakakaviwa ni green grass. Nimiti, green, ya no kando diviza. Akarima, akasima. Akasima michero, ochat. Munyika mbosu kona kuri kwedu kwa, pedu nukupikita, jiri na mashuku. Numa, jiri na mashuku. Asina ono diviza. Asina ono nonga. Tijila. Jova maraka meresa pasi, miti yose, inofaza meso. Ne yakanaka kurya takambaiti kwaka ugokwero akati pwesheshe uchidi ndinomirira mashuku kuti amere akozodonda ndiko nunga usinga itishimwe zvinokomentesa mari akati relaxai vanhu murime mudle. Akaita zvakanaka zvokuria uye muti woupenyu pakati pomunda nokuti wakaziva zvakanaka okuziva zvakanaka nezvakaipa. Iwe kana wadla warima unoziva zvakanaka. Kana waguta, you are happy, you know kuti vana vondovata. Kana usina kula, munopedzisana morlana imi. Musamaria vana mai vakadla vana. Kula chaiko mwana. Kututurima. Izvozvo Bhaibheri rinotiudza zvokurima social media ichitaura zvimwe zvinhu.
Zokuti awindi kundurima uchingo anjos, uchingo huta, uchingo jambisi, uchingo nikangiko, uchingo de. But let me say, zimezo, jambo zirava nishona. Ndoda kurava verse 5 in English. And every plant of the field before it was on the earth, and every herb of the field before it grew, for the Lord God had not caused it to rain upon the earth. Why God not to cause it to rain on the earth? Parwaka nono kasi wangaka vater, wangaketa say. It wasn't by any mistake, it was by design. Upon the earth, and the, because there was no man. Vraino nairiko kana pasina munhu. Ichi nairiko. Zvikanzi, meni yokudiko. Men to till the ground. Shona. Makwenzi esango akanga achigere kuvapo panyika. Nemirivo yesango yakanga ichigere kumera. Nokuti Jehovah Mwari akanga asati anaisa mvura panyika. Uye chikonzero chokusanaisa kwanga kusina munhu, munhu wakaita sei. Munhu ukuzoirima. Let's say it here, yes, you know, Tinema Kora told this was a bad year. There was no rain, there was drought. Vurayaka no kakunai, vurayi no kunai, yakasone. Why? God has a reason you couldn't pray nine. If there is nobody prepared to rima God, there is no reason for God to waste him for a man. Jesus, when Vakakara, God is measuring and counting, are they prepared to do? Varku Gadira, Rupuz, Varku Gadira, Kunegra, Vava, Nefetlas, Evan, as prepared, he measures our preparedness to the crop, and he prepares the rain. If there is no preparedness in our side, there is no preparedness, he prepares nothing for the rain. Akangoona kuti isusu taita iyo pepe ya mvura. Izo zvitakangogara pasina wandingangira pasina wando nengere iwakagara waka relaxa. You delay to prepare, he delays to prepare the rain. Kungonisa mvura vanhu vasingadi kurima. Kungo waste ake. It's not a wasteful God, this one. So, we provoke God with our preparedness. Kunaya kwemvura, zvino dipenza. Vesi yataurada. Unofunga baka vutsa kumara, musikundisa mvura panyika nechike pane munhu. What I can add, he's talking about social media. He's not talking about cream. What's the good for God to prepare the rain when people are not prepared for the season? Can I not know how to prepare? I will delay also. Kunis. Can I not remember the people that don't pick up the rain, don't pick it and go? Tune. That's what we read in the scripture. He delayed it because there was no man to till. Kuma desert, wakambu na wana wano gara ku desert. Chakata nga kusha ya wapani, kukia kuta nga kwe desert. Nufunga chakata nga kusha ya wapani. Sikati maria kitike na musida wano desert, ndo nisi na imvra. Aka wana kwa kando gara wakati, ndo nisi imvra. So let us all show ka willingness, ka preparedness for the coming season. And the only person who is prepared is the person who is not talk as much. Vakadzi vose vanogoreketesa havarimi. Chero varume vanotevedza madoro havarimi. There is no preparedness. And the Mwari haatambisi mvura. This is the God I know. This is the God you should know. Atambisi chunu chake chisina unoshatisa.
Chiriyo manenje kuti uporese iwe erde wikana mprofite kuti uprofite shabushuti. Iwa una rudo, hongbatu wino munu nukbara, maria kupima simba kuti uporese, undo poreseji. Wakambo famba uchita sa jiso waifamba neshoka chichaka, zoku porese, uku porese na uku parizira. Izi zose izi manenjini masimba neshoka, zicha kutene rirai. Kana masumu kaini kinda kundo pariza na kundo chaka wano kubara. Zoku tewe, ndi mariko 16 banana. Zicha kutewe, mani jine zina, zino kutewe, na masumu kababuda. Iwo noke rakateza na ne mou yako, ne bebi lako. Iwo noda masimba kuporeza bebi lako. Zose ne mvurane, zose zatuna fanakita. Let us show God kuti isu hatisi busy, talk as much. Either we pray, we worship, we rima. Period. Zime zose, zine honda mukati, taende zangu. Zose, ugona mavovo, vanu wanoda hondo mavovo, kana varo, yabeni niangere. Kuku garamba uchina matojiri maunu yako rwane nwako. Chiri mazunu rako. Chila nivana wako, mkazu wako, umri yako. Damdori, be prepared. Hatimba iti ungani embe kutimari tipe mvuro. Kana mati pato horiba. Iyo uno tindino kupenga na marima. Isu tino sorima kana wandisa. Tarisa ya mangange. Ukafunza mwini kishika. Misa kishika. Taka mwini na mfura kuna. Kana ya rifuvuza. Haidi mfura ya na ya fuvuza. Fumbuza chini fumbuza teknoloji wa kuruwe mikari munu. I teknoloji wa mzimbaku. Fumbuza. Leo, waka sangi. Leo, ndakati nyora itawa kune. Ndai pato. Iro zi tolu wani. Mbara nyora so. Amenu sa anita pa kompita so. O nyora pa kompita. Oisa romurungu kuti. Arave zunizo za nyora hii. Mu American unorava mu computer saka ndika ti uya netava kuno ndika no vatiti ndika ti print the print is called no telereka ndika unondi pa dzomo munhu saka andinda nyora asi inotaura saka wanyora kuti pfumbudza saka munhu wacho mu American wacho unotaura chirungu chacho china sawadala pfumbudza mu America Imbuiti kwenye achira arabe achira wava na pumbuza yuo na na fumpasion na ma mazi achira soko toroza kwa dunde unobanda soko la kutubuni zinu zechuru kuno rawa ne toni chungu onda soko wao teknolojia zimbabwe onda soko la kutubuni watoro teknolojia ndoi pumbuza pumbuza ndeedu ende pumbuza Chayaka nakira, chayino faza mwari. Haimiri ili mwari kutinisa mvura. Makomba yedu tino prepare. Vura isati ya dini? Yana. Ijo. Vura isozo isati ya nae. Tochoka mamashi, shayedu nama nekiri ni mwachungu tichisa. Vura isati ya dini? Vura isati ya nae. Mwari ya kankosona kutivani. Vavapo, endime minda vavamo. Vura onisa. Now we come to Christ. This is, we've been talking about Jehovah the Father. Now we're talking about Christ, our God. While his father was the God of hosts, Christo, Jehovah, Hondo, Jesus became the King of Peace. His father was the God, the Jehovah of hosts. The son was the king of peace. He introduced the Christian kingdom. A life full of blessings. Not wars, blessings. Christ had his Magna Carta.
Jehovah kangana yake, the principles is anonzi mtemene ku. Christ had his Magna Carta iripana Matthew 5 kuvapa 1. Jehovah aketa mini ine kuni. Jesus aketa 9. Blessed are vakaropa fadza number 1. This is our method of living. This is his kingdom of peace. Anyone who needs blessings from this new king, the king of peace, you must go and read his Magna Carta, his charter, his constitution. It's not, it doesn't denounce your Bambuake Ten Commandments. No, it doesn't. It complements. But listen, why is he called the king of peace? Blessed are Tishinda Papa, Vanyoro, Vakaropa Fazwa, Vanyoro, Unoda Kuropa Fazwa, Urimunyore, Rewe, Vakaropa Fazwa, Vanengoni, Unoda Kuropa Fazwa, Unengoni, Rewe, Vakaropa Fazwa, Vanejara, Yeshoko, Unejara, Ere, Unomanira, Unoda Kuera Kutabiro, Rewe, Kanatorita Sokuzu, Tichida, Vanetsi, Vacheti Bobutsi. Zichinda kundosika poku perdea nene. Ma beatitudes. His life is the best lived. Is best lived by his 9 beatitudes. The Magna Carta. His beatitudes. The best way to live a Christian life. You can't live a Christian life if you don't care about the blessings. It's not a timid, fierce love life. This is a life easy, nice, doing good to each other, and you reward and harvest the good you do. The Magna Carta. But remember, this very Christ also specialized in crises. Every crisis, you name it, he specializes. He is the Christ of crisis. Don't take him for granted. Don't think he is a busy, he doesn't know that things will go up. No matter what's in my social media, who knows, he's evil, and he specialized in his crisis. And he says, don't panic. In the midst of all that storm and everything in the boat, he's snoring. He's in peace. And it no rima. Don't panic. Your peace, yo. Jago ziruku fire. Mzio. Jago zaita. Have you prayed? Zingaita. Have you fasted? Muzion. Zingaita. Wabata. Zingaita. Have you blessed someone? Have you met one person's needs? Zako zingaita. Wambozo wawe riwe. Unoda kuzora. Wambozo wawe. Nani. Alright. Wambotuma. Okay. Wambo danwewe. Wambo yapa nuka ukende wajimanye. Wambo tumwa ukende. Yono unu wambo tumwa wewe. Zako zino fire. Zaita. Zingaita sei. Zinu zendi. Ours is the God of peace. Ours is the King of peace. The King of blessings. And thou, no blessings for nothing. Grace, yes. Blessings, no. Grace is a God of grace. But then if you want a blessing, something, because you thought you'll come and sit and sleep and then get those things over you, which are blessing. No, you don't.
You go to pray. You go to fast. You go to bat. You go to bless someone. You go to need to meet someone's need. You go to do kudzokwa. Uchidzora wofut. Uchidzokwa wofut. Uchidzora wofut. Uchituma. Uchituma wofut. Ukuchituma. Ukuchitenda kutuma wofut. Uchidaniwa. Ukuchidana wofut. Unotuma nuri pamsoro pako. Uchituma uri pasi pako. Uchitenda izvozvo. Do you still have the key to a blessing? What is the key to the blessing? You want blessings, but you have lost the key. So how are you going to get it? You got the key to prayer room. Have you got the key to fasting? Have you lost the key to to prayer, to fasting, to going to the meeting, kuhungano, kuzvitatu varasha kids, echitatu. Kids echishanu uchinadzo. Kodzesvondo uchinadzo. Kokidzo kumuziro uchamuziva. Kokutsogoro uchaiziva tsogorewe. Mugidi uchamuziva. The spelling of the word is mugidi unoiziva pano pasiyo uchamuziva spelling. Have you not lost the key to the room you want to rush into? Do you still have the key to humility, to humbleness? Haven't you lost the key to obedience? Do you still have the key to meekness? How do you dare to get in that room of meekness, of blessings, of meekness? Do you want to steal? I want to finish up other churches in Adizi Shore. Is that this kuzita vaire? Tere kuzita. In which way? We don't use our heads to do that. We use our mafino makoko. Nobody has been forbidden. Kundo nyenge tere munu no para. Nema vinema. Chero munu sina mwana. Unokona kuminyenge tere la. Taku. Aketa mwana. How many people do you know that sinava natapo? Wokambo nyenge tekla kina mkwenzi. But you know zivanga no sinamana. I want to go and pray for her. Mkwenzi rangi. Without touching her. Taka una hana. Mbebe rino di mprista. Eri wanga nufu wakakakaka rasamwe. Hana katiwe wakadakwe wakadziwe. Makadzakadaiwa, zvinonzi ndinotochema mwana atina kuva kuti muprista nokubvata uya pano ndikunyengeterere uite mwana kana kuti eri wakasumuka kuti michapotiyo ndizvokubaya nechipo hana akangoti Mwari andokitira nyasha zvaunotendesa kutenda kwakwewe akataura we speak all of us we are healers usati ndinokupuwa maoko okunyengeterera. You pray for each other. You mention, it is stronger to do it in a mavinoma kokora than to do it wakati toti wakasumza, which is chetaruka. In a more humility, humbleness, who die kuti kati kuti, dinona matirashan zyangi sina mwana. Kuti ite mwana. Pana John 6, Papa, one of Scamperu, Gisono Pavanu, Vanejar, 5,000 or more. And if you know the next, if it's a bigger Papa in Panoti, Pachin Ambachoku, Gisakabata Chimba, Chenofana Kupuavan, my blessings are Akabata. He doesn't give to people. He doesn't, as I go, not get away, go, not butter them, my peace, but I, Manu, Gigito, Nera Paman, no. Ana akapa vadzidzi vake
Why was it? Why didn't he say, hey, everybody come here? He didn't want to come. He didn't. He said to God, it's like, oh, Chimbaji. So he didn't get cheaper. I got them. Another fool must have said, I know, he didn't go poach. No, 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 we don't do that. The people who were there, Wakangonzi na Jiso, was it in the power of everybody went very eagerly to the poor and they agreed. And they received. And the Wakakwana, Wakakwana was Wakasia. Wakasia. And what is happening, Pamuno Garakuta, if somebody is saying, Takupa Chimbo, Takapa Mohau, Takapa Mizuese, Munuese, Kutimu Porus. Chava iko kandidi. Ndino daki nda iko ko. Ndoto daka nanda. Ia uripi. Wakupa chimbechi. Kutindi go. Landi go kuta. Ndi go siya. They received it. Faithfully. Obediently. And they were satisfied. Chisa kandoti mama zizi wangu no poresa. Man. They agreed that is a faith. Chisoka Papa Tizivaki. Hapana kutenda kune simba so kutenda kune waka tuma. John 8, verse 20, is it 28? Tete seko kutitiba tiba zarama. Ia aniko wakatuma aniko kana Jehovah akatuma Samuel. Kana Samuel akatuma Nemi. Nemi hako nuhu kutuma. Jiso unu tukubatizi waki. Baba wangu, seja waka ndituma. Inivo, ndino kutumai. Baba wangu, seja waka ndituma. Nenivo, ndino kutumai. Ioramba watuma. Ie, inoti, tingeti siku kutitipori. Kutenda kuna iye. Wakatuma. Wangwano tenda shikomana shumatoti. Kuchipinge kukwaka waya shumashikomana tu. Zaitora maereda shikwira na omu gomo. Kunde ita mzogoro. Zapeza zonde itila kumba kwazo. Raviro kumba. Nevano. Zichito ita cheche yazo. Zichito tanga. Kikereke yazo. Kumba. Zaza. My only heading. Uku zichu ya zichu. Ima yu. Kuna mpani manga maziku. Makota akatsomera anotona matsotsi anototanga achinde ukaona munhu otanga kusevera vanhu kumba kwake kunoda kindwa kumawere acho kunoda kutotangiwa zvamai oni heading chichechi changu ndiro mviro yemhazha kana muchida kuona munhu odakita kereke yake were nesiripo. Iyo ono zikila kumba kwa ke. Ndiyo mbiro ndire. Wama avasati. Aasa mapenzi ano zita izoza. Ano anengachie. Achiwea. Kuti zasika ilipa weti. Kuti ndichi. Ndichi nda. Ona zina. Saka ono ramba achiwe. Achi zoke. Achiwe kumelezo. Ombo praktisa kumba wana kuti zaramba. Oya zipatiri. Shungu. So munhu unosevera vanhu achibikira kumba kwake ndidzokita zvamai on heading. Chingwarirai ipapo muone izvozvo. Kutenda kune waakatuma. Kutuma hakuna kugumira pana mbambo, pana Mwari achituma bambo sambe. Timbotiraira Johani iyaya inoti bambo se bambo vangu sezvavakandi tuma. Iri pana. Sino denda ndini wakumana wangu. Do patino funga. Do funga Johani si papa papa na jina na radiance. Ndino kutuma ibo. No kutuma. Ndine allowed you kutuma ibo. Ndikana ndika kutuma ibo. Benzi rikana pa kukutenda. Ie musu watuma vanhu. Vaya 25. Wakati 70. Wakati kana waramba,
Kugashira rugari tsokai na. Naiwan. 17:18. Ino tukudi. Seza makandi tuma panyika imi. Ravata ora vesi. John 17:18. Seza makandi tuma panyika imi. Saizo zone niyo ndaka tu. Ndakawa tuma panyika. John 17:18. Eh, dakawa tuma. Kemeya ya John 8:28. Tendai kuna iyo wakatum. Yeah. John 6:28. Zvino vakati kwaari, tichaiteiko kuti tibate mabasa amwari. Jesu akapindura akati kwavari, basa ramwari ndiro kuti mutende kuna iye waakatuma. Vakatuma izvozvo vangotuma kubva Jerusarema, izvozvo vanotenda zvimwe zvevanhu zvisinge zvine tsamba dzisina kuJerusarema. Ziprofita zvisina kuti tipe tsamba one kana zvino kuziva zvaunotenda zvisina kutuma. Wakanzi ndiye kodi tse pane wako waunofunga my own heading. Wakanzi ndiye headmaster tse iyeye pane umwe. Wakatuma is important. Wasina kutuma chera kamera manenga chera kamera nyanga is a fact. It's a fact. Saka ende mundo bata basara mari. Pazion inyaya yekugona kutenda kuno kutuma no kugona kutuma kugona kutumiwa no kugona kutuma. If you can't do me what, you cannot do ma. If you can what do ma, kona kutuma ba. Kana usinga di kutuma. Matapire edu tineva nukunyika zedu tina kodi. Une timi yake. Kodi neta na kodi neta una erita wake. Minister, ma minister, each minister una erida wake. Headmaster una erida wake. Wepa headwo, wepa tabiro, headwo wake. Mana garati muzenyu, neva na chairman venyu, neva vangeli neva tikon venyu, pa team yenyu, pa greta. Iba saro kutuma na ilo. Chitatu, vik imenengme is going to be planned. Kuti viki ino, ini koti chitatu ndiritira pakati kewe iwe minister wonendepi ndiritira pa chitatu chindenda pakati kewe iwe ndenda pakati taziva vanyora kuchishanu unozenda kupi inikana ndabva iwo zenda pananda pa ini ndenda kuchishanu ndoda vanorangana pa greater ndozviriketawo pa nyika mufundisi minister na elder wake. You did a good happiness, trained a packet. You can am Chidaku Funza Greta. Moninda Kupikim, Musando Dumana. What could Dumana not keep her? But Musa Dumana can imitate Briaka Shama. Isina Wakuroku. The metabrizin no pets a vicar fu. Sisina Kuna Wakur. Vamundo Wakuru Wakangozi, Urikod, Asuno Kerakango Garapata Bire. Young man, your headmaster, Jimbo pulling a headmaster. Ambo fam, you know, got a papa, sir, and Chitatu Chishano Sondo. I should want in the court when you're a. I was pan upon me. You have a bigger area. Fam by, and don't just the fam by. Talk, discuss with your level. Tuma, Danum. Tuma, tumika, tenda, inda. Patabiru ndisozo. Tinotanga kutisikaza. The court must phone my headmaster. Headmaster phone number ino karayaka zara ino telephone exchange. Because
God uchafunza, what is your problem? Because headmaster found ginema na vasinga di vasinga cooperative vakati vakati vatapata periakati. Uyo watu kune ita periakati ginema na vakati kwangu, ginema na vakati kwangu. Sakabaya voronga ma trip yao according to the needs zilipata peri. Zatopu wa mfundisi. Mfundisi watofunza matapira ake kuti. Une problem ipi uwe kutapira kwako. Ndinangana nangana. E unodipula. E ngana hadi kudaniwa. Gana hadi kitazuka. Gana hadi kutumwa. Then you plan your. Kundo zora. Kundo simbisa. Kundo zizisa. Kundo nyaraza. Kundo according to what. Why do we report back? Why do we need reports? So we can plan. Kuti toida kundo ni. Kundo morosewa. Kundo pururuziwa. No. We must see the need of being there. Saka kana waka ngo gara pata biro yako yo. Kongo wa waitu wa kodu wa waitu wa itu. Unu ngo gara ipapo. Ah, tende ukai usho kudenga wadi ni. Wakwede la mazioni nasi shondo. Nasonde inyu na vanu venyu. Itai mabasa inyu. Mapura nasu venyu. Musa gara pa one place for too long. Fambira nika zenyu. Share nai. Utaurira nai. Pamune inda. And why you are going pamune inda. Ugundakana kashakati. Ugundakana kashakati. Basa ramariri. Fambi. God's wish list is the most important list. We all have our wish lists, our needs. We send kuna mwari. Iye mwari, bababedu vari kudenga, kudakwavo, kunofana kiti kapano patiri, is his wish list. Tinoiwa ari nobva Jerusalema tiri kunakirwa nemasenda ari kubva zuro taiva nechipinge pana takaona uyu Musa Simon kuchitungwiza negrupu rake pana takaona futi ve Sanyati ha? Sanyati Sanyati yanga iri pana na fombo nasi fombo ikwa iri pana. Ha, pane zimwe dzisingambofi dzakahwikwa pano. Dzimwe dziri kudzokorora. Dzakanguva dzabvira matima dzachuya. Nemas comprehensive reporting of what is happening. Why should you tell the court when you are coming, or the minister, or the headmaster? They must know you are going to Jerusalem. And then you must know kuti nyaya dzenyika yenyu dzose. Pane zvinhu zvamakakumbira situation room. Jerusalem kuti riba ndikuitirei. There is no danger pasioni semunhu unogara patapiro pasina umwe pachingova nemunhu one une basa. Hapana coordinator papo. Nyika iyo haina coordinator. And that coordinator must be with immediate effect be changed. Not because of his wickedness, because of his laziness or incapacity. Hazivi zvinobetsera zvinokwadza kuti tapire igare isina ichikwana munhu one patapire panofanira kuwana muvhangeri pagowana mudhikoni chero vaviri pakaita mushumairi chero vatatu pakaita wemaoko patapire mwene ugoona imwe haina ende kuna ese desk redu riri pano futi rinonzi region desk redu riri pano. Vututa hunowanikwa ikokoko, hunowanikwa ufuti pano. No ana gono, nana mfandai, zwaipapapa. Nesimwe zinetikwa itiripa basara bambango, wana mshonga. Mshonga wana kwa wakabata nyika yose akadai. One. Hachizi wapakari mara, nupaka mina. Yes, not what region to region, region, region. You must know the difference. You must know waka change. Viki chaya kango papo munatende John. Jerusalem must know kuti headmaster wa papo wakende John. Ucha zoka kiasa hapo. Tamu replace anangana. And immediately. And immediately. Kuti basaramu ariri fambi.
Over to you, Mr. Chairman. It is advertised upon Mr. Chairman Kanamawa. Washokoro denga weyatina matukuti mwari akubetsere kuti mutende muwe zvamawazi mukozvitenda mukozviita. Rugare vanhu vamwari famba Zion tinoda kuatenda Ishe Jesu Kristo wedenga wa maelder edu matatu wedenga wa Ignas wedenga wa Samuel wedenga wa Nehemia chiprofita chichiburuka mabisari matorofu pa one muranda wa mwari unogara akativhurira achiti batsirai mwari vanoda mwari wopera. Pane zvinhu zvinotinetsa kunyanya tiri kuno situation room kuti muranda wamwari arambe achitiyeuchidza zvatinofanirwa kuita kune vanhu machinda akagadziwa iko zvino tava kuita svondo dzedu tiri mumagroups ema 50 and tabiro zhinji munda dzowana dzimwe dzine namba iyoyo ye 50 vanoshushikana kana vachihwa kuti vamwe vanhu vatosvika patabiro vatungamiriri vatangiri vasati vasvika zvinenge zvichiratidza kuti hatis serious nyaya dzema housekeeping issues inyaya dzinofanga kugara dzakangoziva kuti kana tichimuka tava kuinda kuma groups edu takarongeka tondo mirira mwari haikona kuti mwari atimirire muranda wamwari wanga achidzidzisa pamusoro peruzha guru kuitika munyika ruzha guru kuitika musocial media tiri kurarama munguva yakaprofitwa namuprofita Daniel yekuwanda kwezivo. As is zero, the increase of knowledge, it will increase exponentially both good and bad knowledge. The wisdom is to latch on to the good knowledge, which is helpful. Muranda wamwari unoti crisis yedu ndio yakaprofitwa namuprofita Hosea pana Hosea 4 pa 6 kuti chava kunyanya kuparadza vanhu kushaiwa zivo zivo yokuziva kuti mwari chii mwari ndiani mwari ndiye wakati avhunzwa zita na Moses akati I am ndiri iye wandichava kwai mwari unogona kuva chiedza mwari unogona kuva moto mwari unogona kuva munondo mwari unogona kuva a host zvatinongomitira unongotipa a fair measure or a fair share of. Moto unoparadza, chiedza chinovhenekera. Ndi Jehova wehondo, ndiye futi unogwa hondo dzedu. Kana tisinga muzivi isu mazioni takapowa history yakawanda. Yetinofanirwa kuti taide tichitoparidzira vanhu vachitendeuka. Pama kotore, Christopher Mamombe, unobozidza munyori, journalist, une research yaita. Jehovah wakati ndichakuisa muhomwe, mumbudu. Ende hondo yakapera hapana muzioni, wakaita problem. Iyoyo in knowledge, yokuziva kuti mwari wezioni wetinoshumira, wakaita sei. Ndio unoti zvaataura, ndo zvinoitika. Varoma 12:2, inoti we are in this world,
but not of this world. The standards which apply to the world are not the standards which apply to us. When the world says revenge is sweet, we are taught could give the other cheek. Murando wa Mwari wanyaso kutotaura kudzidzisa kuti chinoprovoka ma blessings nchi. Ma beatitudes, Magna Carta ya Kristu. Kana iri Deuteronomy 28. Musoro shoko unotukutukwa na kuropafadzo. Kwa ukachenjerera kuita murairo uyu. Kuchenjerera kuwashoko ra Mwari uchiita sezvo rinoreva. Marupafadzo ewa acha kuteverera. Kana ari sa Josepha akamuteverera mugomba ranga acheregwa namadzikoma ake. Vaishmaira itwoya kuzomunyukura iropafadzo iyoyo. Akamuteverera mumba ya Potifar. Imba ya Potifar ikashanduka. Kuti mumazioni pemunenge muri, what kind of influence or impact are you making? When people are speaking noise and war, imimi you are supposed to be speaking peace. Koda Kristo kana panic button riripo, ndero kuti don't panic. Presai, asi imi musa panika, look to Christ. Mujere jaimo jaimo marupafadzo akatevera Joseph. Kana uchungorarama uchita murairo wa Mwari. Muchita murairo wa Mwari ndo shoko rake, ndo chiprofita chiri kuburuka. Kuzi to provoke the rains, let's go and prepare. Tondo prepare atiri munyaya dzepfumvudza. Tikanotanga kuchera makomba. Nyaya yepfumvudza chinongova chirahwe chokureva kuti munhu wose muZimbabwe is preparing. Usina machinery, usina draft power, usina madonge okusunga nemageja, chindai mudeita pfumvudza. And it means kuti munhu wose une ma center pivot sezvo muri kuradzwa pano, vane matsime sekuchegwa kwaari kuitwa pano, chiita izvozvo. Munhu wose akaonekwa ari kuprepare. Tava kuprovoka kuti Mwari atipe mvura. Kwai tinokwera tichitla pana Jacob, pakanzi pana Jacob hapana unganga. Nganga kana yoita zvinhu zvayo, it's shrouded in mystery. Auone kwezvinotangira nekwezvinoinda. Asi pana Mwari kunonzi chiedza chakasvika panyika. Zvinhu zvaMwari zvinoitigwa pachena. Muranda waMwari watokudzai kana ndichitaura ndiri kutotaura pano, muchitoziva kuti ii iZoom, ii broadcast iri kuitwa na Dr. Bishop Nehemiah Mutendi. And he can stand for his words. Asi pa Twitter, unotoona mumwe chihuta ne anonzi ma ghost account. Kureva kuti mabasa erima. Vanhu vanongoti kana uyu akataura ichi, iye unongoti chaanongotsvaga chete kuti the opposite ndeipi. Chinotisunungura is the truth. Chokwadi ndo chinotisunungura. Kwai musa zvaudzwa neruzhago neitwa nevanhu vanouya nema ghost accounts. Isu tine shoko rokuti tikabatira peti pariri tinorarama. Diabolos unoshandira murima. Mabasa ake ndeerima. Ndosaka muchiona Twitter, social media yakazara nema ghost account kana ma pseudonyms, ma alias nemamwe mazita kuti chounovanda. Chi kuvanda kusada kuva responsible for zvino munotaura. Isu vadzidzisi muri kuramba muchiyeuchidzwa kuti tine ma regional desks pano pambungo. Basa rema regional desk ndere kugamuchira ma reports. Kune ma groups ari kuuya vachiita zvinhu zvakanaka chaizvo. Asine zuro tiri pane rimwe dare atichataure nyika yacho. Vaita zvinhu zvakanakawo zvokuuya. Zvikai vakanga vari pa live broadcast nezuro ndevapi? Kwakasumuka ruoko gumwe. Kuti do we cherry pick? Tina Mondizo Charles nhasi muno. Ndio vanowanzotaura nyaya yekuti cherry pick.
When you cherry pick, mwari wedu unotiza, anungoto taura ndozo, muneita. Tisinga shari, tichipika. Kune ma reports anotarisigwa. Kuva pa, pana headmaster. Kuinda pa mfundisi. Kuinda pa, pana coordinator. Three books. It's not every Monday. Headmaster unofanga wakubu reporter. Kutinda sonda sei nevano vangu. Mabuku matatu arisimbu anonzi information yu ngai shike ku Jerusalema. Kutipata berupangu pa nevano 35. Nasi nda sonda nevano 15. Pavano 15. Ava rinonzi cash book. Kureva ku zibairo. Sinonzi minyengetero yedu nde zibairo yenzi asuka kuna mwari. Uyu wabata chakati. Uyu wabata chakati. Report yoyoyo uya. Kwa zaita report yema minute book. Zadzizisi wa ipapo. Patimi yose kuvapata birupanyika pa greater pa sender ne pa region. Pane ma committee members. Ma secretary aripo. Anufongo kuti anyore izozo. Ma treasurer aripo. Ma auditor aripo. Ndiyo anufezera kukombaila report. Ya mundoto zoti kana mapeza ngati chitumisira ku Jerusalema. Jerusalema kana raziva kuti vanhu vashoma vari kunono vari kukuya kutabiro. Roona kuti to deploya ma resources akadi kuzobetsera ikoko. Mukaita samayo anonyararira mwana vari panana mbuya nyamukota vachikona kudora mwana hazvagwe. Ma reports akauya ku Jerusalema. Ku Jerusalema hakuna gehena, hakuna chitokis. Asi problem inoitika. Takamboona umwe secretary wainyora report yakakosha. Vana juwa pivainda kundo teverera Absalom nevanhu vakanga vachimunyengera. Jaya, rinotodzi jaya mureport iyoyo. Asi jaya rakaita zvinhu zvinokosha. Zvokuye uchidza vanhu zvakanga zvataugwa neJerusarema. Asi ita izita rake rinobuda. Nevamwe vakanga varipo rinobuda. Asi uyo waita ichi. Ndoma reportire etirikuita mareports achiuya kuJerusarema. Is either pangwe center code ana kubata zvakanyanya kusimba uchatsikira report we jaya writer zvimwe zvinhu zvikuru imi kana muri ma secretary nyorai ma reports achiuya ku Jerusalem muranda wa Mwari wakatotidzidzisa dzinonzi best practices kana vakanga vari padarende zuro zvikanzi hatingangoti ku Jerusalem kune ma offices ekuti region yoga yoga ichisvika ingava region 15 16 kune munhu unokubirirai. Munotono shika mchitono uona kana variseve region 8. Munono uona Theophilus Makanga. Uchishika pa Jerusalema. Muchisa ma reports. Headmaster isa report yako. Ichishika pa na Makanga. Asuwe isa kumkuru wako. Waka kutumai. Kristo ono ndaka kutumai kutumuko. Tuma mamwe. Kuno ku Jerusalema. Kuno dao kuone kwa matotanga chita ukukunze. Aripa regional desk. Asinga tori ma reports yu wawo. Zenongo wa 3 simple books. Zirukuta uko. Asi report mchayewona ye jaya achita zonu skuru. Icha tsikiri kwa kana sitara kerino kona kuzikamwa. Chero David awisa Goriath. Kuti uyu mkoma na upi. Asi zichitsikiri kwa. Ma secretary aripo, ma auditor aripo. Planning committee iripo. Kuseta program. Nuku reporta uko kuti program ya ita. Sezo inofan kwa kuitua. Vose ibava amuna kuitua sezo zitiro. Ma scarecrow. Muripo kuti muite basa. Ende itai basa muchibetsera vatungamiri venyu kuti ma reports asvike ku Jerusalema. Muranda wa Mwari wanga achitaura kuti azvitendegwi. Azvitendegwi iko zvino svondo dzedu chero vanhu vetichaona tichidana pama parangarira wawe. Tinoda kutoona kuti tishuwa vatava vari ku Canada vane vanhu vavo here 50 vari kushumira nawo. Kana kuti Vamuza vari senda code vana headmaster wawo pavanopindira. Ende pa register ra headmaster kana une munhu akaita sa senda code patabiro pako unotonyora register senda code vamuza vanopindira pasvondo pangu. Asi nhasi vamuza havana kuya nekuti vanga vamboenda kuchitungiza west. Munofanirwa kwa munenge mazviziva kuti moita vose vane mabasa vanenge vaka register ipapo ma reports ouya kana zviri zvibato zvavo kana vabatira ikoko vano kuripotai zvodzoka back kuna headmaster.
kuti akombaila report report yowuya indo zviri kutaka nomuranda waMwari kuti chidzidzisai vanhu zvinhu zvinovararamisa tisavhunduka ruzhaguru kuitika kunyika tina Mwari wedu wakakuisai muhombodo ndiye Mwari wakati tovaka tembere kuine mabhiera cheki nema quadrillion zvisingabviri akativakisa ndiye zvono kudzai kuti chinde yekupfumvudza musaita ruzha muri vanhu verunyararo takuisa kuna coche. Thank you, Chair. Rogaro na Mwari. Tunoda kutenda Mwari wainga sina samere Jehova wanemia onesimba. Mwari watitendera kuwana umwe mkanazve wesondo yakanaka kudai tichinzwa shoko ra Jehova. Zvinoreva mweya kukereke. Muno Mwari wanga achitidzisa pano kuti mapisari ma 46:10. Nyararai. Vano Mwari zvanzi nyararai. Muzive kuti ndini Mwari. Muno Mwari arotibetsera kuti isu semazioni hatifani kuvhunduka kana kupanika kana kuita ruzha ruri kuitika mukati menyika kana pasi rose. Chinotinyaradza ndechekuti isu tinoziva Mwari wedu. Daniel 11:32. Tinoziva Mwari wedu tumwari weZioni. Ndi Mwari usingatirashi, ndi Mwari unomira nesu, ndi Mwari unofamba nesu, ndi Mwari unotitakura noroko rine simba, ndiye Mwari unotibudisa mune zvose zvatingaona sezvakaipa zvinotiwira. Saka kunzi nyararai, kunzi no, don't worry, be calm, be still. It is the knowledge of our God. Inofana kuti nyaradza. Tanga tichibatsirwa pano neshoko regadziriro. Kuti Mwari haasi Mwari unotambisa maresources. Mwari unongobudisa maresources ake kana ropafadzo yake kuuya kuvanhu vaanenge achiona kuti ava vane gadziriro yakakwana. Your state of preparedness, your state of readiness ndo inotekenyedza Mwari. Kuti Mwari agone kureleaser ingava mvura chaiyo. Tadziswa pano kuti Genesis 2:5. Mwari haana kunaisa mvura. Makwenzi akanga asatato vapo nemiriwo yanga isipo. Mvura yanga ichigere kunaiswa. Nokuda kokuti Mwari pakanga pasina munhu wangava po kuti azorima. Kana kuti azotarisa nokushanda munda iwoyo. Zvakadaro saizvozvo. Ndopa tirudziswa zvekuti kunogona kuane dzimwe tabhera dzisina vadzidzisi dzisina vanhu vakakwana kuti vaite basa rinodiwa kuti Mwari aropafadze vanhu. Kana pasina mudzidzisi patabhera kana nyika isina mufundisi zvazvinoreva ndezvekuti vanhu ivavo vose tatovarongera kuti Mwari asava nechekuita nekuvaropafadza kana kuvapa chunhu nokuti hapasati pano unorima patabhera ipapo. So it's a challenge to every leader, every shepherd, to make sure that we report as soon as we realize kuti patabhera pakati hapana munhu. Totofana kutozivisa Jerusalema kuti kuno hakuna unoshanda, hakuna unorima. Saka Mwari hawestiwo maresources ake kana satagadzirisa ipapo. Tadziswa pano kuti murenje chaimo mvura haiwanikwi nokuti hakuna unogarako. Saka Mwarunga go westire achiisa ikoko. Mwari kusa westa kwake tikatarisa John 6:12. Tichaona kuti Kristu apedza kufida zvuru zvavanhu zvaakafida. Kristu wakaudza vadzidzi vake kuti vaunganidze zvose zvakasara. Pasawandikwa kana chinhu chinorashika pane izvozvo. Kunonzi vakaunganidza. Vakazadza matengu 12 kureva kuti umwe naumwe wavo wakaunganidza dengu rakazara. A basket full of leftovers. Mwari haatambisi, Mwari hadi chinorashika. Saka isu ngatiitei gadziriro yakakwana kuitira kuti Mwari agoonawo kuti ropafadza nekutipa zvakafanirawo kwatiri. Munhu waMwari wanga achitibetsera achiti shoko reabsentism pose pamunosangana neshoko ravanhu vanoita rairo mudzimba. Imviro mviro dzemhanza
So kuti umwe munogona kuda kuti unotanga chechi yake. Pose patinosangana ngatishande na ma register edu tizive varipo na vasipo. Muna asinga attend ma staff meetings, it must be known kuti ari kupi. Muna asinga auye kusonda, asinga auye kuchitatu kana ku program ipi ya Jehovah. Ngatizive savatungamiri kuti munhu iye uripi. Tinogona kuungana panapa asumwe munhu ototangawo boka rake kwaanenge ari. Zvazvinoreva ndezvekuti isu tinenge taita kutovarairwa pabasa raJehovha ratakapuwa. Munhu waMwari watibetsera zvakare kuti ma leaders, ma shepherds ngativeine ma duty rosters kana itinerary schedule yekufamba mungava mugreater munyika kana muregion kana msender tichibhesa movement dzedu kana schedule yedu kubva kuma needs atinopiwa kubva kuma tabhera. Headmaster kana kaita tabhera yake yaanoona kuti dzimwe nguva zvibatwa zvakaderera, ripoti iyoyo inoenda kuna mufundisi. Ripoti kana yasvika kuna mufundisi, mufundisi ripoti yasvika ngaiverengwe. Kune vamwe vasingaverengi mareports, vanongoconsolidate kungobatanidza. Iye zvino kuna matemplates ariko, kungotora zvabvawo kune zvabvawo kungoisa patemplate ipapo, but hauna kuverenga kuti zviri kumbonzi kudii. Mufundisi kana aona ripoti yabva kuna headmaster ukaiverenga, ukanota ma areas anoda kubetserwa, then you also arrange ne team yako pa level yeufundisi iyo panyika ipapo, committee yenyu yamunayo, kuti who will go where to do what. Suppose kune imwe tabhera izvezvi hakuna kudzoka mafarikanyai, anofanira kudzoka Jerusalema kana maamvurope. Inofanira kutova wari ya mufundisi kuti kusina kudzoka mafarikanyai kunoda kuti kuite elder here, kana kunoda kuti kuinde auditor anondoona kuti zvakambondofamba sei kuti izvisadzoka. Kunoda kuenda treasurer here, kana kunoda kuenda counselor, kunoda kuenda teacher wamasowani here. It is now the need iriko inodetermina munhu anofanira kuendako. Motumana, matumana, mareports ngaadzoke. Mareports kana adzoka ngaakombailiwe, ngaende Jerusalema. Ndo zvimwe chete pa greater, ndo zvimwe chete pa center, ndo zvimwe chete ku region. Whenever reports come in, let us read those reports and identify ma areas anoda kuti tinde tindobetsera kana kundosimbisa. Totumana, tadziswa pano kuti gona kutumwa, tumika, iwe ugotumawo. Sezvakaita Kristu, John 17 verse 18, iye wakatumwa, iye akatumawo panyika. Shoko iroro kana rikafamba matiri saizvozvo zvinogona kutibetsera kuti Mwari atiwerengoni uye Mwari atisunungure. Tadziswa pano munhu waMwari kuti we must have our keys to the blessings. How do you get blessings when you have lost the keys to the blessings? Migidhi yedu, maprograms ose, matsogoro zvitatu, zvishanu, sondo, umwezve zvirumba make. It means you have lost the key. So how do you expect to get a blessing from God if you have lost the key already? You have to find your key and then uno kinura nzira inoita kuti ropafadzo dzidini dzisvike. Mwari ngaatibetsere nekuropafadza shoko rake. Amen. So Dr. and the coach. Mr. Chairman, maybe Mzadima in the further. Do not comment on what you people have been talking about. Tambotora about ghosty Twitter adverses my ghosty. You are at the corruption, Ivan Manema. But Pachkor Ped Panama teacher 10 is a 5. Mamma 5 out. They are not going to be one of the my ghost workers. We are not there. It would seem like people are presenting a ghost tabiro. Kana ma ghost nyika. Kana itichiti ghost nyika. Tinotova na minister, na ma chairman anonze nyika, ne planning committee yenyika, which does not exist. It's like a ghost nyika. A ghost planning committee. Oh. It's not there. Mm-hmm. But we talk about it like it was existing. Mm-hmm. Because mm-hmm. if it was there, it would do the duties to check
Zuri pasi kuti minister pa headmaster manekira buda ere maripotsa tazive ere zvinotiratidza kuti kana tiri pano panyika tigona maplanire edu zvitatu nokuti isu vopanyika hatina tabiro tose minister ana tabiro machairman ake osa ana tabiro tose hatina we depend on information ya vapa patabiro. But we can't all go patabiro one takadai takawanda. Kana tatora my information our host case about it. Then tozi wakuti iwe chairman anuekele indepani, iwe na elder indepani, iwe indepani. But before we go, we pass it ku greater. Kuti doza tri kitakuno. Vayava ku greater wada kuti ukusa kwa indangana nangana, iwe odi nito, na kuti tondo teta manyu venture ku Jordan Drive kusina tabiro kuti inde tabiro mukaona zvinhu zvofamba zvakanaka imi vana minister nokuti hamuna tabiro hamuna chamuna bamaka create kwa kuti mundovhura nyika muchindovhura matabiro kumana banda pa kukutu. Alright. But you can't vura ukukune problem apa pamakatori makari panula kusaku papa. Make sure kuti malta sakuring. But if these things are not happening, the whole thing ya tabiro, it's a ghost tabiro, it's a ghost minister, nyika, it's a ghost greater. It's not acting like a greater. There is no greater happening. No, zvichato zokorka tatu mukasa chenjera ipo pano pambongo pachata chi ghost disk ghost regional disk in that in your chisina zvachino open it chino gumira pano kuti chisingando swiki straight to chembere zerpati tio tapira even kusa avoid these ma ghosts zvidoma tozi doba izvozvo zvinongeta sokuti pane muvhangeri wakagara pano nomudhikoni wakangozodzima maoko izvo chidhoma umwe wakambozoti waivhereketa neghost negoritoto adzakapa bhazi achienda kumba kwake izvomufamba negoritoto pakafira munhu vototaura nyaya yesu vanichakwaakati hatine right kuti uzoona kuti azoona kuti indani chifamba negoritoto unongozoti shamwana uonewo kure negwa kwandakaitawo nemapazo imbo ndopaunoona kuti hapana munhu. I'm speaking to a ghost. Saka dii munogara pabhenji renyu muchiti tine vavhangeri vatatu nevanhakire izvo mamwe maghosts avo. Because you can't say to him, machinda wakomenga naundobatisa, iwe chipenda kuna uyoga. Hazviti. It's a cost. Igoritoto. Amen. So, is this being a spirit type of a church? We should be able to identify who is a goritoto. Ndova tinoda kutsvaka isu tikangoita comfortable kuti uko kuna kodi uko kuna minister uko kuna izvo magoritoto ose akangogara hapana chinouya kuno hapana chinoenda pazhe hapana chakudi magoritoto pasina magoritoto. Tinotenda shoko richiramba richiprofitwa tinoshanda newish list yamwari and the wish list yamwari tiri mulockdown. Inyaya yekuti munhu wose ainde pa broadcast. Pane tibi yakasvika pano pakaonekwa munhu one wakaona chishanu pane vanhu vose vakauya. Chinofadza Mwari, chinofadza Jerusarema. Kuhauti shoko rake riri kusvika. Ndakambotozodero kuna koche nevamwe situation room. Tikati pai profile wa ma regions ne information yemunayo, can you check the variance yevanhu varikunzi varikuona broadcast? Nevanhu vatiri kuona vachi validate kuti ava ndo vari kuona broadcast. Saka information kwai chokwadi ndo chinotisunungura. Muranda waMwari uri pa operation yekuti ngatibvisei magoritoto in our structures. Magoritoto, ma ghost workers. Angava regional coordinator. Regional coordinator unogona kugara asingazivi kuti mune imwe greater re region make mune nyika
yavane 6 or 7 months isina mfundisi. Our biggest goritoto are pama desk. Tomorrow chai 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 makwana kuti tifunze kuti ma desk enyiwa kuti tuzeva ma vanhu vemabasa parichina yako makoda kanga ari Paulos hapa. It's a simple thing for your secretary to find out what to go to the pan, Banga was spoke. Karakwanga Varipo. Koku, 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 region, Mavaparijan, made up a sin of Papa's enemy. Uno wanted to skiraki Ranofunza. There is nothing going on. Bangwanu Tangavarivan, then they turn up to be Makoritot. One thing of a smear was to Shafunzo, Hapana question, a virtual serum, Hapana inquire, Iro, Iro, Goritoto, Garapano. Arina Mufanda is Akana, headmaster Mutendua Funz, Sagaroto Gara, Roto turned into a Goritot. But he was a good person. He was also going to do it. But because Vashaiwa Wambun, Zinodaku revamp, was not a good Mayamaku footage. Zongoshawa no footage. Automatically, you turn Tairevana and Makutipar Yaita Funde. Visi raita shamba rino chinja sei runanga riri visi rukarkara ameno nemazata eto kokutse but chinogona kitika ndipo ipo pano munondo tanga chidavukita hapana unoda kumboreve nemukuti ndabvunzwa achida kundobvunzwa mangwana na 6 iwo vhokara inema hapana unopeta goritoto unotora mbani akangobvunzwa chet uchaziva zvokita uchareve nema mangwana oshaiwa yepiri nema. O funds was it? Unyazan Yari? Kuramochi funds? It's going to wait better. Tinoda kutenda. Kuti my ghost workers, my ghost officers. Apere, yes, Zagazarugwa 3 per 9. You know, Tichaku Paiva, Mwe Synagogue Radiabros. I say at his otenderi, Kuti Nyangaz, Imire Panjimbochene. Kuti hove iguore kubva nekumusoro zvichinda kubva kuno kuma regional desk kedu kana ku situation room tinoti vana vamwe mai vakazodza nomumwe mu situation room wo commander zvikanzi ava mind mai veshuna mai nokuti munotovawana nekuda kwokuzagwa kunemweya vachitokarika vatora basa ra regional coordinator kutobatisa maxenda kuti nyaya yegonyeti yasvika papi. Munotende kwa kufona kuisa ma reports direct ku situation room kana musinga wani joy pasi apo imiwo ma committees munotende kwa mukaona mukuru wenyawo kukutsikirirai mirai kamuti ini sa secretary ne department redu isise planning committee ne department yedu our report e asitanga taiindisa uku these are our plans kuti zvizikamwe so that tite fight nyaya yema ghosts ari kupinda mu Muma structures, kuti basa ra Mwari riviringidzwe. Isu tiri mu lockdown nenyaya ye COVID, hakuna zvirairo zviri kuitwa. Muchaziviswa ne Jerusalema, tiri kupopa kungonatswa ne shoko. John 15:3, shoko ritinopuwa nomuprista. Mowani kwa vanhu venyu vachishaikwa pa live streaming, kuti variwe shoko benyu, shoko rinotiraramisa. Takuinda parangarirai wawe yedu. Tichavhurigwa na Mondizo Tava, Mr. Tava ku Canada. Vachiteverigwa na Mr. Mavurere ku Cape Town. Tozo oteverigwa pana pa 3 na coordinator Muza, sender code Muza, vanga vari pano ne team yavo. Asi handina kuti ndiwe vane munhu hani akaona live streaming ye Friday. Na Elder Chinyadziro, Masvingo, oteverigwa na Mary Mukundo wa ku Cape Town, na Mr. Mazeka kumpumalanga. Tichavarigwa rangarai wa weyedu kunok studio, na Mondizo Charles, na Mondizo Stephen. Mondizo Tava, ku Canada. Mamba Zion. Siripa Joine Zion. Amen. Nino ndoda kutenda maro iwe maelda matatu, maro wa Engnas, maro wa Samere, yogo mkuru wa Nehemia. Watitende la kutitinge tiri ba live
zvara nasi tinova rinova shondo yedu amen amari apo patai tichipiwa mashoko anoraramisa mashoko anobva kuna iye Jehovah Mbune burikidza nemurando wake Nehemia mwanakomana wa Samueri mutumwa mutumwa wakatumwa kuti atizivise zvinodai iye musiki kugara vanhu vamwari amen mutumwa angatitiyeuchidza kuti tinofanira kurangarira zvido zvaJehovah. We need to always prioritize God's wish list. God's wish list always has to be paramount. Amen. And shokorake rinova iro rine signature. Ratatiyoti zvakunzi kana muchida kuziva kuti zvakatahwa nani zvakarehwa nani kwai munongotarira zvine zvakanzi zvakarehwa nani na Nehemia mutumwa waJehovah. Amen. Anzi pane kugeda geda kwemeno. Panic, span. Asi iye Jehovah anga akatotiyambira kare. Ndinorangarira muranda wake achitaura kuti kuchauya chiutsi. Saka izvozvo zvatiri kusangana nazvo pari zvino. Makore atiri kurarama iye zvino. Jehovah akanga akatotaura kare. Burikidza nemuranda wake rugarwa rwaMwari. Amen. Asizvo anzi patine tichitsvaka ipapa patine pakune kune kugeda geda komeno. Tinofanira kurangarira kuti tinofanira kunamata uye nokumurumbidza Jehovah uyezve kuti tiwane raramo tinofanira kuri kugara vanhu vamwari amen anzi kana uchitsvaka zvaunotsvaka pana Jehovah iwe unofanira une zvaunosungirwa kuti uite kugara vanhu vamwari amen anzi nyasha ndidzo dzoga dzaunongopiwa ugere asi ma blessings iwo unofanira kudi ukanzi ukadamwa woenda uchiteerera uye wozochidana vamwe ukadzorwa wodzoreka uyewo uchiwanawo simba rekudzora vamwe uye kunamata chaiko kuzira uye kubata chaiko kuchibatira Jehovah wako kugara vanhu vamwari amen anzi ndiko kuti tiwane makongorero nawaonera Jesu amen. Tinoda kutenda mondizvo tava taifunga kuti mai tava zvavakakona kupinda chitatu here kana chishanu maide manga mavapawo mukana kana vari padhuze Mr. Mavurere Cape Town famba zain kwato zain amen inoo ndinoti mwari wa Ignas na Samueri shiwa Dr. Nehemia mwari une simba notichengeta tiri kuno kuCape Town ndiye mwari watitendera kuti tigone kuhwa shoko romuprista takanga tichihwa tichibetserwa pano palive stream ndina mapoints angu anokwana matatu atabata tichibetserwa nomuprista Mapisarema 46 verse 10 nyararai muzive kuti ndini mwari muprista vatibetsera vachiti nika yose namafoni mazhinji yakazara noise izvo chinoita kuti vazare noise ishoko rokuti pane zvinhu zvavanohwa pamwe nokuona masocial media asi tazobetserwa kuti isu maziyo netikahwa nyika ichichema pamusoro penoise idzo tati press the button rinoti usatya nenyaya yokuti isu tine wakatumwa uri pakati pedu watakabetserwa namwari mbune pana Jehute 18 pa18 ichiti ndichakumutsirai muprofita unovhurikita zvamunohwa ndiye wakatumwa watahwa pano uchitibetsera neshoko rokuti musatya nokuti mwari unemi ikazobata poindi yatabetserwa svikanzi mwari wedu pana Genesis 2 verse 8 Jehovah mwari akameresa michero yose inofadza meso kundudzira kuti mwari ndiye wakatanga neproject yekurima saka zvikanzi isu savanhu tinofanirwa kuti tibate mabasa edu osina maoko edu
Nokuti maruno tusatya nokuti ndinewe nokuti kugwande kwangu asi pane chinhu chimwe chakati chai chinoti rudo kurima nokudanana saka vazotibetsera muranda waMwari pamusoro peshoko rokusanaya kwemvura mudesert vatibetsera vachiti chinoita kuti mvura isanaye mudesert inyaya yokuti hakugari vanhu asi kunogara vanhu Mwari unonaisa mvura yake nenguva asi chakakosha ndechekuti kana mvura ikanaya nenguva tinofanirwa kuprepare saka indazotora pointi iyoyo ndichiona kuti chinonzi desert munhu kana kuti nyika isina shoko raJehovha nokuti munhu umwe naumwe usina shoko raJehovha mukati mehana yake haabviri kuropafadzika tinoenda pavhesi inoti Ezekiel 20 verse 11 ndakakupai murayiro yaJehovha ndakakupai murayiro yangu kuti muite mugororapa nayo saka umwe naumwe nomurayiro waJehovha kana akatora shoko raJehovha akarisa muhana make richamuraramisa saka ipapo ndabetserwa nevhesi iyoyo kuti ani nani unochengeta shoko raJehovha ndiye munhu ucharopafadzwa saka ndaona kuti desert munhu usina shoko mukati mehana yake kana usina shoko mukati mehana yako haubviri kuropafadzika umwe noumwe unorarama neshoko unoropafadzika nokuti shoko rinenge richimuchengeta richimudzora kwose kwaanenge ari amen tinotenda coordinator Muza coordinator Muza awapo Elder Chinyadziro Masvingo rugare vanhu vaMwari ndinivo ndinoda kutenda Kristu mwanakomana waMwari wainge nazina Samuel naNehemia Mwari baba vane simba rose ndiri panguva yerangarawa hwei ndinoda kudzokera point imwe yedu achibetsegwa nemunhu waMwari inowanika panatuma kukoronike 20:15 inoti kurwa ndekwaMwari kurwa hakusi kwedu nokuti iye Jehovha wacho wakasvika pakupuwa zita rokuti Jehovha handi Jehovha wehondo saka munhu waMwari anga achitibetsera vachiti pane zvunhu zvakatitendera Mwari kuti tizviite zvokuti izvo kana tikazviita tinorarama nazvo zvimwe zvinobatikidza kurima kurumbidza Mwari nokubatira iye Jehovha Mwari saka muranda waMwari ava achitibetsera vachiti ino nguva yatatarisana nayo tatarisana nenguva yepfumvudza kureva kuti tofanira kuprepare kurima saka hatingakumbiri mvura kuna Mwari kana tisatava readiness nokuishandisa saka munhu waMwari anga achiti ino nguva yatatava nayo munhu wose ngaagadzirire zvokuti arime kuti tigowana mvura inobva kuna Mwari nerajisu amen tinotenda Elder Mary Mukundwa Cape Town Samba John Siriba John Nenonzi wada kutenda Mwari wainge nazina Samuel oJehovha une simba rose ndiripo parangarawa hwei ndapatsawo point yangu yangaichiti and let us all show willingness and preparedness for the coming season and here at Zion either we worship pray or come so we do not engage in noise so Mazion and do not panic let's go and serve Mera you amen Mr. Mazeka Mpumalanga amen enyiwo ndinovatenda shoti Jesu Kristo mwanakomana waMwari Mwari waiti kasasande Jehovha wanibira mwesimba Mwari vatitendera kutapa live stream kutakandara kwedu kuchoko nenyura yakadzidziswa mbaba munhu waMwari yakadzidziswa nhasi munhu waMwari yakadzidziswa mapisarema 46:10 yanga ichiti ndakarai muzive kuti ndimwari wenyu kana mukaziva izvozvo muchaziva kuti munonamata Jehovha Mwari mupenyu tanzinde munhu waMwari akasinamata Mwari kune vanhu vanonamata Mwari vasingazive asi isu pano toropa rakanaka nekuti tinonamata Mwari wenu mupenyu
wenyu uye mwari watinoziva ndakadzidza point yadzidziswa nemunhu wamwari yakarangana chiapostori dzadzidziswa nemunhu wamwari vakati kutabhero kana kudzinyika kwedu patiri nekumagreta nekumasevo tingwarire tabhero dzimwe dzamaposti saka ndatichidzidzira point yemunhu wamwari tikadzidza kuti pakati pachidzidzisiwa savafudzi tiripo tichiwa point yamaposti umwe munhu akagona kusaihwisisa point yemaposti unogona iye ari mufudzi asi ari mufudzi mukufudza muya mweya wugosti uchitobata uri pakati pake iye saka mweya wugosti ukabata mufudzi zvaunoita unozokodza kuchero kana ukava mushwani ari pasi pake akada kumudzora iye anozora sekuti mushwani uye unotomudzora ndiye watova gosti asi izvo wanga chimudzora nemweya wamwari saka ndabata poinjeika zvoda kuti tidzidze tiidzamisise mairi uye timbarire wagogosi kana kuti kana tichitaura tiri kushandisiwa najehovha here kana kuti unotishandisa ndiwo mweya wamagosti nakagorutoto watachibetserwa nemunhu wamwari ndodabata poinjeia yatakadzidzisiwa muzuva reshoo nemunhu wamwari tiimadete munhu wamwari pazuva rebete raiti mwari pane zvinhu zviri so zviri paatiri vafudzi they are blessed nova kuti makaosima kana mavarachikana munhu ari blessed kuva kuti he is blessed to bless other peoples saka munhu vavanhu vachita blessed other peoples but they to case vanhu vavaaa kuti vablessed pazviri zvinoona kuti ke munhu achifanira kunokusha kunomabai achitagokuda kusha iko kana kunonyengetera kuti kana zvinhu zvisingafambi zvake zvimufambire zvakanaka iye watova kubhizi kukesa saka tingwari mweya wokuita kesi instead of blessing people ipapo saka ndokwendi yandabata iri ipapo vamarangarira mazwei ipapo timarangarira mazwei ndine south african wetinaye pakati pedu zvaranhasi vanonzi mr lamek madapiri vanotaura chiswati saka ndamboti vaise poindi yavo imwe muze chiswati chaicho chaicho mamamba vachitidetsera amen ngambonga kunkulu wetu wemaelders matatu losiumelela mhlawumbe sihlangane kutaiisaimlana nami ngisokumela ukubonga lelithuba lenkulumo lona kunepoint yami engiyibile namenkosisikhulumi esithumi yasenkosi la ukuthi uma ungedwa kumbe ungamthethisi ngikhona funa wathi tidzimu tebazalwane lonabo enkonzweni ngala mafishane ngishiyela nabanye wasihlaba ngesikhathi amen tinotenda tinotenda yes muzati mavhara Mr. Chairman preparedness yatiri kutaura yepfumbudza inogona kubatsirwa zvisingambobviri nekudiaspora vokudiaspora nevari kucape town tazvova muchihwa shoko but mungazviita sei muri kokoko mune pokurime kunyika dzovamwe betserai vari kuno mumwenomwe chero sina munda kuno chero sina hama tsvagai vamwe vanhu voku people to bless se tininganikirirei se zvatinoninganikira chero kukangamwirwa kwakanzi kuti tikangamwire sezvatinokangamwira tiblese blessed to bless another just look for someone kubetsera panyaya yepfumbudza programu yepfumbudza kudai kangooma pakuti kundochera makomba dzimwe chemberi vamwe masvaona unovabetsera kutsvaka umunhu unovacherera voso it will cost how much kuchera manakira to be prepared kana kumutsvakirawo chimugomo chokutekesa mvura nechibhara bhara kana kuti ndokupawo ndakutumira bhara rokundodero mvumbudza yako there are many ways but tisati tatauri vanhu vanamboti zvivo kupedzisira I'm very worried about maghosti elders and the ghost ministers and the ghost coordinators and the ghost people
who are called the minister when they are not, when in fact Alma Koritoto. They have no guts, I don't know what I'm supposed to do. Or even to ask Jerusalem, how can I do what you want me to do? In fact, what is it that you want me to do? Why are you called the Chakati Hosingati Azarecho Chakati Church? Why do you keep the ball? Why don't you pass the ball? The whole issue is about passing the ball, not to keep the ball. If you know information, that information must be passed. You don't keep it to grow in your heart. Pass it to someone. Up or down. Up the ladder or down the ladder. Ukango chengeta zunizozo, zunofana kituwa pass up or down. Uno chengeta mezi. Chigbere zunofu kwa zukezi. Mbondizo Charles. Famba Zion. Tileba Jeneza. Famba Zion. Taichi langwe taurangare wawei. Paneshoku rangata chinzani mprofita. Jitao kwa muno pa Jerusalem. Wangu wajitao ra vesi yao. Wangu wajitivo. Muno fanaku relaxa. Rogare wa namari. Amen. Why? Because we know Mari wedu nezita. Tinasa kusawati Mari wa ingi na samere mwara nemia. You can imagine. Muno wano kwa nasakuda iza nezita. Ari pasai dibako when you're in trouble. Saka zino fanangu chitivara iza izosho. Then tangati chiu zwane nya social media. Yama Twitter. Jine disarushi yaka shinjikacho. Unengo jichanga zira changa zira. Kuchanga zira kupira kutasebofu. Richida kubatsiko. Saka ndoku saka rusha kwacho kuchidini. Kuchiwanda sema nzira aturu kuhita ikoku. Ndazonya kunakiru waone nyaye kuti. Shokoro kuti usachika. Ruka pia 365 days. 365 times. As if. Jaida kwa poshenwa every day. Pa gorerese. Kuti gore, every day rinenge rine usachika. Every day rinenge rine usachika. Saka mwari wedu ndio unotiudza kuti atifano kutyana kuti mwari wedu atinotenda mwari mwari mupenyu. Ma Twitter ndo ma unauthenticated ningi stories dzinosiya munhu achingova uncertain and uncomfortable. Whereas chiprofita chedu zvatogara takaudzwa nomuprofita kubvira kuti chero patopinda pamagedhe every time ndichipinda pa svondo tinopuwa chiprofita chinofanira kunge chichidzikamisa because chiprofita chese hachiti sisitiri uncomfortable chinoti sisa tadzikama kana pane zvinge zvinenge zvichifanira kutinetsa saka ndazoona kuti zvino muprofita achitaura nenyaya yekuti examine your situation yaunenge uri whatever problem yaunenge uri. Ogo, kwanisa shukuti, uitore situation yako yoyo inza, nise, kutitai angari jesu wa iti kweji, chicha itika. Takapuwa template, kufira kuti, tunofana kuzi, kungo tichero problem, inengi ya kuwira, otora template ya kuti, mubaibere kuti, jesu, dai angari ya wangawe, ganida mbuzi kwa kati, chicha angari, fanangi chitika ipapa, unofu watu wana anza yako pa jesu wako. Then vazotaura nenyaya ye preparedness. Dabato zvino shokorero pakuti kana iwe usina kuzvi prepare spiritually kana physically. Spiritually ndo mentally and physically ndo kuita zvakati mwana zvakatongwa zvino netsa kuti munhu ungafungidzira kuti unga bless ka sei. You also prepared spiritual and physical as well. Now, pet sira nenya ema ema biyet shudi yangu tapo na mara rangwari. But inindru kuna sokuti marwedu, one some kind of a symbiotic relationship.
symbiotic relationship yokuti scratch my back then I can scratch yours kana chida kuropa fadzio iwo amboite iwo saka tinofanira kugara takazviona kuti kana chida kuropa fadzio tinofanira kunge tichikwanisa kuregerera chida kuregererwa namwari iso tinofanira kunge tichikwanisa kunge tine tichikwanisa kuregererawo saka ndofunga ndongoti nemasho mayo namira ipapo amons amba zioni Driver join us yon. Nuti nda mwari wati pamukana wono nhasi muswe sondo. Chinzwa mashoka anoburuka kubva pamuprofita live stream. Mashoka iwa akakosha zvikuru. Isu vamwe tinotoma tinoteta havi kumapanga. Amenu vamwe vanoti kana vari kwavari vanomanya manya vachifamba famba vasingadi kunzwa gono rinobva shoko rinobva pamuprofita. Wa Jehovha. Ungagona nga wakarinzwa vhiki yapera asi zvabuda nhasi nonzi zvitsva zvichangoburwa zvaburuka zvichibva kuna Mwari saka tinofanira kuvavarira tose tikarire kuti tinzwe shoko romuranda waMwari. Ndisati ndapinda parangarira weya nhasi ndinoda kumbotaura yavakataura vhiki yapera iyo yavakativhurira mapesarema 137 pavhesi 1 akati panzizi dzeBhabhironi apa ndipo pavakagara pasi kwanzi zviro kwazvo vakachema pakurangarira kwavo Zioni vana vaIsraeri vakanga vari muutapwa saka muranda waMwari vaidzidzisa vachiti nguva ino isu tiri muutapwa hwekorona yatisingagoni kufamba tichiita zvinhu ungano dzedu satinosiita dziya vana Easter takavaita tiri mudzimba 20 July ikauya zvetikaita futi tiri muzvimagrupu zvedu zvidiki. Asi vamwe vakagara zvavo kumbe relaxe chaiko kurasha muswe. Asi ndivanani kuvanoti takagara pasi tikachema tichirangarira Zioni. Takaona mangwe maregion akagara pasi akachema achirangarira Zioni kubvira kuJerusarema. Vamwe vakauya vakaunza magonyeti. Sewe kurijin tuwa iti kwanzi tango kanda rungwe troko, tango sunungura rungwe troko rika manya rika zogera pa piki chitatu, wakati piki chishanu wakaita zvimweje tezu. Taka nza wafuti region 5 ya ndizi uti kwenye tirao rima asbestos la shikia hiri. Waka gara pasi, waka chema, wachiranga relazioni. Wangwa wasi kutombo chema, kana yoyo kuungana, zwako ungano cha hiva, wangwa wasi kutombo chema, wano doti, zakanaka, zakadaru. Nguva ino tinonzwa vamwe vachangoramba vachingobvunza chiti nai takubvumirwa here kuungana vanhu 50 vanhu zvavava kudai vachiri kungonakigwa nekungoramba vari mukati medzimba dzavo imomo asi shoko rovedenga rinofanira kuti rirambe richi nguva ino vanhu tichibuda kuti mvura yavara hatirege kuramba tichihla nhasi tadzidziswa nomuranda waMwari kuti Jehovha unoti pana mapesari ma 46:10 kuti nyararai muzive kuti ndini Mwari. Mwari haadi vanhu vanohla nokuti zvinonzi kwai hatina kupuwa mweya wokuhla asi mweya wokushinga. Kana iye muranda waMwari Samueri wanga ari munhu wakashinga zvikuru chaizvo. Mumwe wataura panapa wataura kuti muranda waMwari Nehemia wakambotaura pamakotori akati Jehovha Mwari uyu wati ndichakuisai muhomwe musahla ranga riri shoko rokuti musahla ava nda taura masiri mavanga achitaura uchiti pane mavhesi 136 anotaura kuti munhu musahla nokuti ndimi Jehovha. Kwai Jehovana Jehovha vakawanda asi Jehovha wedu watinoziva isu tinoziva kuti unotiisa muhomwe saka unotiti isusu musahla takavhuruka vhesi iri pana madzimambo yokutanga 22:17 inonzi vana vaIsraeri vakakazosara vaita semakwai asina mufudzi. Ndopa nobuda mangwe vadzidzisi ma ghost mangwe ma seal master chaiwo chaiwo vasingachatombozivi kuti museri mavo mune vanhu vangani asi unongachingozviti ndini seal master akanzwa mumwe unengaita basa iro kuti waita basa rake iro rasiri unonzi achiti hamuna kundiudza iri seal master asi iye haasi kuonekwa patabhiro dzinopinda vamwe kana kuunganidza vanhu vari museri make. Asi iyo ndingachingoda chigaro ichocho asi basa racho asingacharikwanisi kuti aiti mangwe maheadmaster iripo vhesi yainoti izvo kunyangwe vanhu vakashayiwa chingwa kana nemvura yekutambura chingwa chenhamo nemvura
Asi chiso chomudzidzisi achifano kuti chishaikwe. Vakanga vashaiko vadzidzisi nguva iyo asi vai vako asi anga ava maghosts. Saka sitofana kupota tichibuda tichionekwa nemakwa edu tichimatsvaga rimwe nerimwe tichizva kuti nhasi gwairedu ratakatova vatariri varo riri papi kuti tirege kuita maghosts. Taudzwa zvino muranda wamwari panapa achiti Christ is the King of Peace. Ndiye ishe werugare. Isusu ngatidzidzise vanhu tiparidze pamusoro porugare rwaKristu. Unotaura pamusoro porugare rwake chaigo. Haikona rugare segwenyika ino. Uye zvazotaura zvachiti iye Kristu iyeye is the King of, ndiye ishe unoziva macrisis. Ari papeace asi he went through a lot of crisis. Akapomedzegwa, akasungwa, akatambura. Asi still vaingoramba achingova ne peace. Haana kuvhunduka kana kuvhundusiwa kana kuratidza kuti zvinhu zvakadai izvi chero kwai padutu remhepo iya iye vanga akarelaxa zvake ari mumwe achiziva kuti nhamo idzi dzinopfuura. Ndinotenda. Rugare. Amen. Tinoda kutenda nerangarirwa wei zvamanga muchipuwa tichiramba tichiyeuchidzana kuti masvondo edu taakuita tiri magrupu sema 50. Nyaya yekuva prepared kuti vanhu vagare vari ready kuprovoka mablessings amwari. Taakuenda kuma acknowledgements. Asi tisati aenda kuma acknowledgements, tiri kuti tapedza ungano ye 20 July tatarisana zvino kana taakuita zvinhu zvedu zvose taakutarisana neungano yekutsaga gomo, neungano yebirthday, neungano yembeu 3 in 1. Vari kushanda nemweya wamwari votovaratidza nokuvayeuchidza zviri kuuya. Muchapuwa masystems, muchapiwa zvose kuti zviringe zvichifamba sei. Asi tiri kuigadzirira one, imwe preparation iri kuitwa tichiti tinenge tiri mulockdown. Imwe preparation yamakagara maudzwa nomuranda wamwari kuti garai maiseta mari dzemabhasi aside ndeyekuti pamwe lockdown inenge yapera. Ngati garei takaprepare zvose mapreparations edu. If we prepare seriously for ungano out of lockdown, we are provoking mwari kuti achisunungura. Asi futi tichiprepare tiri mulockdown sesvondo dzinongoitwa tiri mulockdown dzevanhu vari 50-50. Vanhu vakaungana vari 50-50, it's easy kuunganidza mari yedata nokuhwa shoko. Chakakosha kuhwa shoko romuranda wamwari. Taakukuisai kuma acknowledgements kuna vamakanga. Famba Zion. Nda kutenda mwari waenginasi nasamiri, mwari wanimia, mwari anotichengeta tose, mwari wedu ndiye mwari worugare, anoti be still. Chero uri pa situation yakaita sei, usatya uye usavhunduka, tarirai kuna Jehovha. Kristo ndiye akaropofadza chingwa, ndiye akaita kuti chiwande, asi haasiye akagovera chingwa, chakagoverwa navadzidzi vake. Vadzidzi vake vanzi ipai chingwa vakagara pasi. Ikoko kwamuri koko ropofadzo inobva paJerusarema. Asi kuti wane ropofadzo uri kwauri, zviise pasi powakatumwa. Ndina acknowledgement nato dzandinadzo, asi yekutanga iri kubhindura mhuri yekwaStole. Kubhindura vakatenga gate rekuisa paBhindura Wellness Center. Mufundisi Chivange venyika yeBhindura A vakauya paJerusarema vakambopinda mutsaona mwari akavabudisa Virgin 17. Musi wa20 June vakatenga zvitina 3000 vakazvitakura nemota yavo vachizviita semhuri. Number 2 izvo zvatinoona hapo zvitina 3000 zvakaenda kubhindura pa Wellness Center kuti ushe hwamwari huvakwe. Acknowledgement number 2 iri kubva kuRegion 2 yakauyisa gonyeti regrocery. Region 2 yatumira Jerusalema gonyeti regrocery nemasmall chairs for Sunday school.
Ineta sekuti changonzi egonyeti 2 kuti uchaiti inonzi region 2 here inongoramba ichingowisa ari magonyeti. Well done region 2 nema small chairs ayo imwe ipaint. Zvose zvakauya zvakasvika pa Jerusalema paint yave ichirikadzi kuwedzera pamusoro pe 14 magonyeti avo e cement. Well done region 2 rambai makabata ipapo Mwari unonzwa uye unopa mubairo. Region 5 yaka winza region. Region 5 yaka daramforo wema gonyet e asbestos. Nekutumira gonyet ravo rekutanga rima asbestos sheet. Vawisa region 5 jeni chidudzira shurugwi kwekwe gweru. Chinda zvakadaro waka wisa gonyet ravo rima asbestos. Tinotenda Mwari tinongo yeuchidzana kune maspika akasvika ikoko ngainde kunonetsa network. Kune vamwe vane zvinobatsirika moita zvakanaka asi tichinamata tuma groups head of 50 tichizisa pasi pevakatumwa variko ikoko asi be very careful nema ghost. Thank you, over to you Mr. Chairman. Tinoda kutenda ngatichiitai tindopedzisa svondo dzedu tisiye tapedza zvose zvakatemwa nezvakatongwa. Tatenda.